Nhasi tiri pa tiri pamusha tiri padare pamadzibaba Norest. Tatiregai tivatsike pamusoro penyaya nemashoko nemibvunzo yamuri kutisenderawo muchibvunza kuti ndivo here vatakaona pachivhitivhiti pane rimwe vhidhiyo riri kutenderera mawhatsapp, mafacebook, pamagrowth point pachiporeswa emunhu airasika njere. Saka tati tiwe tibvunze kuti ndivo here, nekuti vazhinji vaibvunza kuti ndivo here, nekuti munhu wacho aitora anga asingaburisewo zvakanaka. Saka tiregai tisvike tinyatsonzwa zvizere pamusoro pechiitiko. Madzibaba, makadii? Ndinofara chose, makasimba here? Mufaro wangu kuva nemi pano paChibanda Media. Chekutanga toda kuti muzive kuti muri kubuda live paTV. Zvakanaka. Chekutanga ndoti mhuri yeZimbabwe, makadii? Makadii mose matimana mugere? Zita rangu ndimadzibaba No Rest, muHarare, kuSouth Park. Alright, madzibaba No Rest, pane nyaya yatafambira pano yevhidhiyo riri kutenderera, riri kunetsa masocial media, remukomana anorasika njere. Tichiona muchisvika ipapo muchizomunamatira achipora, asi ndichizonzwa dzimwe hama dzacho dzichitaura dziri kuti mukomana anga ane makore achirasika njere. Ndichitarisawo nezvaanga akapfeka, kunyange neganda rake, anga munhu anga ane makore achiratidza kuti airasika njere. Saka vazhinji vaibvunza kuti ah, vhidhiyo redu harisi kubuda zvakanaka, toda kuziva kuti ndiwo here madzibaba No Rest. Saka pano tafambira kuzokonfema chokwadi chizere kune vaibvunza mubvunzo. Alright, zvakanaka. Ini ndaibvawo kwandaibva kunodonata pane mushonga wakakora nemvura. Ndakaona mavhidhiyo achitendererawo. Ndikuva ndaichobvawo ndichipinda mumuriwo navakomana vangu kuti vakomana vatsvaka chikafu. Mukomana mumwe chete akatanga kunetswa nebenzi achitida ichida fodya. Saka inyaya yekuti akada kumunyima, tiakuda kusumuka paita mubenzi akaramba chimunetsa zvekumunetsa zviya zviya. Ndobva ndarwadziwa ndichiona manetsero aitwa. Ndobva ndatora ivhu, ndobva ndamuyeresera ivhu rona, ndobva ndamumwaya. Pandakamwaya munhu uya uya airwara nenjere dzake akambapora. Vanhu vakakatowanda vakatozara apo. Tikati munhu ane makore ndikwanzi ndikwagurupira. Ini handimuzive, ndakangosangana naye chitenga chikafu, ambanetsera mukomana wangu fodya. Amukunetsera fodya wakaita zuva rake, ndifunga inga rakwana, nekuti manetsero akaita ipapo vanhu vakatoshamiswa kuti munhu kurasika njere kwaaita sei akunetsa vanhu ava. Ndakangotora ivhu, ndandamuitira zvandakaita nevhu, ambapora. Ini handambomirapo, ndaitofufurira nerwendo rwedu, asi vanhu vakatanga kutaura pane vamwe vanhu vachomuziva vachiti ndokwagurupira. Kwagurupira wacho handina ndoroziva, ndikangonzwa voice kwira kuti ndiri kwagurupira, kuti ndikuona ndokwagurupira, ndokwagurupira. Hama dzacho hasati dzachomboya kana pano kana handizivewo. Saka kuya muchibvunza, kumubvunza kwamuri kutobvunza, vamwe vachoziva kuti ndimadzibaba Norest kwaHarare kuSouth Park, nekuti mubvunzo wekuti vanhu vasina kutarisa kuti ndizvo zvichasanganika navo murodhi, kuti mwana wavo kati hama yavo yakazoporeswa nemunhu aichopfuurawo, ndaitopfuurawo, vachiti a munhu ane makore, ari makore ari munoona maziva vakadzi vemusika vese. Alright, muri kuzvinzwira mega. Madzibaba Norest vatseketudza vakati ivo vamuri kuona pachivhitivhiti pavhidhiyo riri kutenderera achiporesa munhu anorasika njere ndini. Kunyangwe nehama dzacho kana dzikazoda kutsvaga madzibaba Norest, pamwe tichanyora nhamba dzavo pazasi, pamwe muchafona muchiuya kuzobatsirwawo zvakare. Madzibaba, muchandiregerera ndavai nenyaya dzakati wandei dzekubvunza, nekuti vazhinji vanenge vaine mibvunzo. Vamwe havakuzivii pachiso, vanongonzwa zita, vamwe vanongoona zviitiko, basa ramabata rinoshamisa, vasingazivi kuti ndimi vacho madzibaba Norest. Pane nyaya yaitika zvakare yemurume aifambidzana nemudzimai wemunhu, asi zvinonzi vasvika pakunosangana pabonde, pamubhedha pakaerekana pava nenyoka hombe yaifema. Right, zvakanaka. Mushonga ndiyo ndakazvigadzira. Mishonga nemunamato yatinosanganisa. Munhu akauya nedambudziko kuti mudzimai wangu mafambiro ari kuita haasi kumanzwisisa, tinokugadzira zvinoenderana nezvinhu zvauri kuda nezvinoti ndikuziva mudzimai kuti mafambiro ari kuita nezvinhu zvekuita kuti wakarora mudzimai uchiti ugare naye. Imhepo dzosungwa dzemarudzi akasiyana siyana dzinoda kutoshandirwa mudzimai wacho dzoshandirwa futi. Koze pane pamwe panochoda counseling kuti uyu munhu nyaya yake ada counseling, ataura agarwa naye pasi nechikonzo maka pane gona pane vafurira kutaura kwarufurira. Mumwe munhu ane nyaya ane maonero ake anenge achiamba kuti munhu akataura naye akagara pasi zvakanaka anonzwisa. Koze pane pamwe munoona kuti uyu munhu pakucho acho neshavi ari achogadzira kuti nhauro yake pamwe akambonyadziswa mangwana kati akanyara mangwana. Zvinosvika papi rukau rwenyoka runaro rwekuti munhu akada kurara nemudzimai wako kuchengetedza dzimba, kuti pakuchengetedza dzimba kwaunoita mudzimai akada kurara sangana nemumwe murume anoona nyoka pamubhedha, kwete nyoka diki, nyoka hombe yekuti vanhu vakanzi uyatiurai nyoka anogona kutaura kuti akomana nyoka yatiurai, vhurai henyu dhori ite sei ibude, katsvagai zvakaitika chii chakaitika. Rukau iroro nyange harisi kuvakadzi chete, rukau runoitwa kana nyange kuvarume. Rukau iroro runoitwa nyange kuvarume nyange kumukadzi. Inyaya yekuti kuchengetedza dzimba kuti dzimba dzisanyanya kuputsika, chifambi chisanyanya kuwanda kuvakadzi kana kuvarume uchiti shoma. Toziva kuti varume tinoitawo zvatinoitawo, asi kuvakadzi mazuva ano nguva dzanyina mazuva ano manyanyira zviri kuita munhu kana uchinge watora mudzimai unenge wakuti ndiwe wako kusvika wafa kana kusvika wafa iwewe. Saka pane zvinhu zvakuita sei zvakuitika zvakawanda wanda. Saka rukau iroro ndinaro rwenyoka kuti munhu kana achida kurara nemudzimai wako anoona nyoka pamubhedha. Right, pane ndichambokubatai muromo zvishoma. Pane vaibvunza vachiti nyoka iyi tiri kuona kuti imhenyu iri kufema, varipo ava havarumwe here nenyoka iyi? Zvazvinene zvakuti mushonga ndinagadzira inyoka mhenyu, unochiona nyoka mhenyu iwe warobata norumwa. Ukachobata norumwa. Saka zvinenge zvakutoda imi kuti zvakutoda ini kana kuti munhu akatora ari kuziva kuti zvafamba sei. Ndonyaya painodzokera kumuridzi akagadzira zvakupinza femia zvakupinza vanhu vese kuti ndaimbotaura natezvana chiti mudzimai wangu musinganditerere kana ana tete ndaimbotaura kuti mudzimai wangu anatenda vachiramba noita vachikidza dzimba vachimboramba vanga vachizunguzunza kuti nyaya yekutaura ndeyechokwadi, asi havakutendere kuti vakubvumire kuti zvakutaura ndizvo, vanokurambira kuti iwewe unohombo hupi. Nyangwe iwe achizvinzwa kuti ndizvo zvekuita mudzimai wako, asi havatendere kuti mudzimai ndachienda ndatiramba mudzimai, vanotokurambira kuti nakusari kwemukadzi ndizvoka. Asi kana pane humbo unotsvaga nzira dzako kuti ubudise humbowo pachena. Ya, ichokwadi, ichokwadi. Hey, saka pane imwe nhau futi iri pano dzanetsa mazuva ano. Tiri kuona mbavha zhinji, munhu ari kuti akaba omomoterwa nenyuchi. Atizive munonyatsozigadzira sei, munonyatsozvifambisa sei kuti tizoona munhu angomomoterwa nenyuchi ari panzvimbo panga achida kubira? Zvazvinoita zvakuti mushonga futi. Mushonga unopiwa munhu ka. Nyuchi chinhu chinozoonekwa chiri pane munhu. Mushonga wekuti akagadzira si mushonga isu kunoku une mafambiro anoita magetsi anofamba nepower line. Pamushonga uya tinogadzira uya kunoku imbinjiri, kwete munamato, imbinjiri mushonga chacho imbinjiri panyaya dzembavha. Mushonga wenyuchi uriko kune vamwe vanoti vanhu mushonga wenyuchi hakuna hakuna, vari kuti zvakati vari kunyeba vanhu ivava havana ndaabe abe kana achinge aba kana ndianobira n'anga yacho yaita kuti n'anga iri kunyeba kuti haana kana mushonga wenyuchi akunyeba, ndanoibira aone kuti iye achazobuda achizotaura kuti chokwadi akumana nyuchi dziriko. Ndinoona ndichiona zvangu mamidia vanhu vazhinji vachitaura kuti hakuna nyuchi vari kunyeba feki chichi, vachitaura zvokunyeba, kutaura zvokunyeba nekuti usatira zvokutaura mumwe munhu, iwe tira zvauri kuona nezvinhu zviri kuona zvinofamba sei. Ndakatoziva kuti mamidia totukwa todi todi todi, asi hatimire nekuita basa iroro kusvika mbavha dzataura kuti aiwa vakomana takumbota zviri nani. Nekuti mapurisa nyuchi mapurisa mushonga unotogadzirwa unochozoonekwa uri pane munhu aba. Alright, so madzibaba mai mada kubvunza ka, nyuchi idzi tokwanisa here kudzishedza pasina mbavha, tongodziona dziri apa? Nyuchi dzinoshedzeka zvakanaka naka. Dzinoshedzeka chiripo ndechati mushonga wekuti ndikakushedza tinoshedza toti dziongana pamaika apo. Dzinozara pamaika apo. Ndizvo ka. Toshedza kuti dzouya wodziona chokwadi toshedza nyuchi dzakazara pachi pamaika apo. Ndizvo ka. Dzinoona kuti nyuchi dzinoshedzeka. Dzinotoshedzeka nekuti kutuma mwana watuma kuti enda pamashops unotengera chingwa, loaf rechingwa, anoenda nemari sanzoka akabata loaf rechingwa. Zvinoti mushonga unoenda nemunhu pane munhu akaba, asi pane chinodzoka chakabatwa, chinenge chakondwa nemunhu wese. Ndikapa mari, ndikapa mwana mari, ndinotenga mari chingwa kumashops, ani ndakaibata murukati meroko. Paanodzoka, anodzoka akabata chingwa chinochikwa kuti akabata chinhu chihombe chaakabata ichi, chichionekwa nevanhu vese kuti, "Ah, mwana akabva kutenga chingwa." Asi paenda aenda akabata, akapfumbata muruoko semune mushonga. Mushonga unopfumbatwa, unogadzirwa, nyuchi dzinozoonekwa kune munhu uyo ane zvinhu, kuti nyaya yateera, chinyaya yakati yada kurikavha zvikwereti, munhu akatora zvakatora, achada kubhadhara. Ndashandira munhu makore akawanda, munhu iye achada kundibhadhara. Iwe muri kuedza kutaurana mune zvakanaka, hachisi kuda kuti akubhadhare. Ndo panoshandiswa munhu anotati, "Ini ndakumbira kuti inini ndikuda mari yangu." Hausi utsinye uya uya, hausi utsinye, kuedza kudzora zvinhu kuti vanhu tinzwanane. Ichokwadi. Andimanzisa, kuedza kudzora zvinhu vanhu tese tinzwanane. Kunzwanana kwemunhu, ndikataurana pacheri pasina zvinhu zvaitika, ukaramba, ndine nzira dzangu dzandinogona kutsvagana ndakwanisa kubatsirika. Ndinoti inini ndikuda zvinhu ndakashanda, ndakakupawo, todzoreranawo, kozi mumwe munhu angona kushanda paanoshanda chapa hapiwe kana pei. Chokwadi. Ndizvoka, kozi mumwe munhu anogona kutokweresa mumwe munhu mumamari, kana mumwe kuti ano motikari yangu iyi, shandisa kombi yangu, munhu akutotora motikari yako kuita yake. Handozvona. Saka pane mukutaurana kuya kuya munoona namakoti, munyika inogona kutonga nematongero ainoita, ndizvoka, inowandira kune munhu ane mhosva, ndizvoka, kana kana kuyenanisa kuti taurirane zvinhu zvinake, asi unoona kubvuma mhosva kuti hachikwandite mhosva pamberi pedare, umangwana mbowaramba kudzorera munhu yawe, uya uya achadzokera koti nokuti zvikumurwadza, akutsvaka nzira dzechivanhu. Ndopaanenge akuya kwatiri, takumubatsira, hatirambe kumubatsira, kutaura kuti iwo nyaya yapo ndeyekuti izvi chiita nezvakane zvakati zvakati, iwe wakutobhadhara mari, wabhadhara mari, wabhadhara kuna uchobhadhara times 3, times 5, asi chimwe nzvimbo choti muwirane, mutaurirane, munzwanani. Ya, ndiri kubata. Alright, pane akafona nezuro aibvunza kuti madzibaba Norest achiti ane gomba rake, anoita zvekuchera goridhe, achiti tava nenguva tiri kungochera asi hapana chatiri kuita, se chatiri kuwana. Handizive madzibaba zvine chekuita nemari nepfuma dzekuchera pasi goridhe, munobatsira zvakadii? Inini ndinotanga kujusa kubva kusembo, bhandi, kusvika kumari yacho. Ndinojusa pa2 meters. Alright. Kana makachera 9 zvichiro 10, 11, matenga kudya mari yenyu. Alright. Ndopatenga kujusa. Kujusa chinhu chii? Kuita kuti zvimwe zvinhu zviripo, masemba aripo awande, noti nezvepasi. Kuita nzira dzatinenge dzichivanhu kukumbira nenzira, nekuti tinenge tichiziva kuti tozvifambisa sekuti chinhu chiripo chine ushoma chiwande, tinokwanisa kuita chinhu chiwande, ndokujusa mai. Alright. Yeah, ndiri kubata. Ndokujusa magetsi anenge aripo, ndizvoka, asi hapana zvakutora dzvanye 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 dzvanye, magetsi aresei avepo. Avepo. Saka ndo mishonga yatogadzira nekukumbira vanhu vakakumbira nzvimbo nekuti zvicherwa zvepasi. Yeah, aiwa, tiri kubata. So madzibaba, tichipetera, tichipetera, toda kuti mukasire kumhanya, tasiya tamisa vanhu kudare. Tichipetera chirongwa chedu, ndeapi mashoko amungada kusiyirawo kune uyo ari kuona chivhitivhiti? Zvimwe anoshora, zvimwe anoti, "Ah, zvimwe mucharaura zviya muchiti, ah, vanoti nyuchi hakuna, nyuchi hakuna." Zvimwe mashoko ekurudziro, ndeapi mashoko amungada kusiyira kune uyo ari kuona chivhitivhiti? Mashoko andinosiya ndeyekuti usarere dambudziko, nokuti mwana ataura kuti munhu uyu, vamwe vazhinji vachiti nhingi ari kuporesa, ari kubatsira, ombati nini, mumwe ombati aiwa, ndezvefake, mumwe ombati aiwa, agone. Asi chingi chiripo ndechekuti munhiye, kune vamwe vanhu vari kutoporeswa nemunhiye, vari kutotaura kuti ndabatsirwa nanhingi. Kune mumwe munhu anoona kudzivisa nekuda kwemuromo wake, nekuti pamwe vakamuvenga, kana nekuti pamwe maybe pane zvaakamboitirana vari vairi, kana kuti nyaya yekuti haatombomufarire. Kune mumwe munhu wekuti ari panext door anoona kana kutongoposta message kana kutaura kuti zvekuti auyu munhu ndakandaine. Usatarisa zvinhu izvo, usarere dambudziko nechikonzero makanhingi ataura. Dambudziko nderako remumba mako, iyo nezvinhu zvokunetsa, zvokushungurudza, mhanya mhanya ubatsirwe. Ini samadzibaba Norisi ndiri pano, ndakazvimirira, ndakamirira kuti tibatsirane nemhuri yeZimbabwe, kuti matambudziko ari kunetsa mumamisha, vanetswa nevaroyi. Ndinonzi 21 horsepower shamu yemuroyi. Inini ndiri mvura yemuchemba. Ndiri mvura yemuchemba, handiperi. Vanhu vanoita madzibaba Norisi vapera, vapera. Inini ukandiflasha ndinowanda, ndodzoka muposition. Saka zvaunoda ndinogona kuita zvauri kuda, asi pane pamwe panhu poti level yandiri handipere. Ndiri mvura yemuchemba. Chechitu, handina makuva embwa. Yekuti hanzi imbwa yakafa tinoivigira, ah, toenda nayo graveyard. Aiwa, imbwa payafira tikuona kuti ipapo ndatingoitire ipapo. Chirira ipapo. Ipapo tinoziva kuti hakuna guva rinocherwa singabude dombo. Ichokwadi. Guva risinocherwa singabude dombo, sendati hakuna guva rinocherwa singabude dombo. Vanhu vangataura zvakawanda, vachitaura zvakawanda, vada kusvibisa kuti zvakazoti, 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 asi hatiregedze kuita zvatinge tichiita sei, tichiita. Ndizvo, nekuti hanzi ningati zvakati zvakati, hakuna guva rinocherwa singabude dombo. Nyange achirwa musira, achirwa pai, dombo rinobuda chete. Nyange neni zvandotaura panapa, pane mumwe anotaura kuti mazuva anoretsa avaiwa. Ichokwadi, aiwa. Asi handituke munhu, ndine semunhu andatuka. Ichokwadi, aiwa. Saka tozvitambira. Ndongoti kune munhu wese anenge achizoona, achiona, achiwocha, achiita zvanenge achiitawo, achitiona achitaurawo pano, ha, Mwari ndamukomborero. Toziva kuti tine mamwe mazuva atinobuda kuseri, but hatinei nawo. Ndizvoka, hatinazvo, asi tinoramba tichitaura zvinhu zvatinenge tichitaura, zvinhu zvatinokwanisa. Ndotaura zvandinokwanisa kuti inini munhu kana wabirwa, uya undione. Kana mudzimai wako anetsa, uya uite sei, uya undione. Ndione, yeah. Kana muroyi wako anetsa, ziva kuti kana muchako madzibaba ndinokuya ku 21 horsepower shamu yemuroyi. Ndiri muroyi, mumwe muroyi. 21 horsepower shamu yemuroyi. Yemuroyi iri. Vanhu vaiziva chinzi madzibaba ndosibaba chenyuchi kudhara. Saka ndobva ndati, "Ah, aiwa, ndinge ndichichinja zita, ndakunzi 20 horse, 21 horsepower shamu yechi Shamu yemuroyi." yemuroyi inodhonza dzimwe. Aiwa, ndinotenda muri Zimbabwe. Aiwa, aiwa. tinotenda. Aiwa, tinotenda. Aiwa. Aiwa, inguva yakanaka yatanga tiina madzibaba Norest pano paChibanda Media. Anokuonekai nemufaro mukomana anonzi Director Taps.